Mosisi, Bambai, Nao Baba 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 Mosisi. Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Ndofunga munotondera kati chikupai nhau yemapostori akaenderera mberi achiti hama dzemufi hadzisi kuzotenderwa kuti dzinge dzichisvika parufu. Zvatanga tisina kuzokutaurirai, zvatanga tisina kukuzivisai ndezvekuti chitunha chakaendwa nacho kumusha kwaRusape hapana veukama vange varipo. Vabva ikoko vakazoenda kuMarinda kumbudzi kuti vanoradzika mufi. Vari ikoko zvinonzi mufi muromo wake wakabva wareburuka zvekuti vakatya kumuviga. Zvadaro vakabva vadzoka naye ndokumuendesa kuPala. Ari kuPala ikoko ndopavakazotanga manje kuchitsvaga hama dzemufi. Panhau yatiri kukupai motiregerera yairekodwa nefoni uyezve huri usiku, saka hapana mifananidzo. Tiri kukupai audio yedare rakaitiswa mapostori nevemhuri. Mapostori anzi ngaaripe mombe dzinokwana kuita 10. Kana vasina kuripa mombe idzodzo, aiwa ngavaendere mberi kani kuviga mufi wavo. Ndo nhau yatiri kukupai zuva ranhasi. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese musakangana kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Takaita kudzokera kumba, hapana kana church member yenyu wani yakatibata maoko. Kana imwe chete. Kana wani yakatibata maoko. Nezuro. Mirai hatandapedza. Tadaro ndoda kuti munzwisise, iwewe ndiwe hama yemunhu, ndiwe mubereki womunhu. Uri kutaurirwa kunzi hauendi kuchaenda gogo bhanda nagogo. Unonzwa sei iwewe mubereki wemunhu kuti isusu mufundisi inini ndotova nevanhu vandakachengeta vakawanda, vanhu vandakabatsira vakawandisisa zvokuti makatoenda kwandinoshanda munotoshamisika muchinzwa vanhu vanenge vachipupura pamusoro pangu. Asi chero ndatora mwana womunhu ndamuona asina hembe kana kuti asina ndakamupa hembe akafa, ndoziva kuti hazi wangu. Ndine pekugumira. Hazi wangu ndine pandoziva kuti apa ndinogumira. Chero ndakaona mwana anga achitambura, ndakamutora ndakagara naye mumba mangu. Ndakamupinza chikoro, ndakamuita sei, ndakadii. Akarwara, ndinoziva kuti mwana uyu ane kwaakabva, ndinonovaudza kana kutovapa mwana wangu. Endi kana mwana iye akafa, hazi wangu, ini ndichangonomirawo zvangu ndichichema navo. Ivo ndo vachazongopupura kuti muri kuona amai ava, pana amai vaichengeta mwana wedu uyu, vakadai kwete kuti ndingabve ndatonzi inini ndimi amai vemwana uyu, nekuti ndimi makazomubatsira, ndimi maibatsira kunesa vana vake. Saka ndimi inini inzwai mufundisi yarara ndipei time, imi takupai time achitaura on top of your voice atinambodiya makadaro mfundisa inini makatondirega, inzwai makatondirega ndichitaura nditiga ndokuti shungu dzangu dziserere. Makatobvunza chero masubordinates angu anotondiziva kuti munhu akanganisa ndomutaurira ipapo kuti
apa nepapa panga pane wrong. Saka ndisiyei nditaure. Tadaro isusu takaenda kumba tichiziva kuti takasvika kuno takagara tine hama dzakawandisa, asi Rijo yega ari kuUK. Tine hama dzakawandisa, vakawandisa vari kuUK. Avo sisi avo vane 4 vari kuUK. Saka tanga tine mapressures aibva ikoko, and vamwe vakawitnessa kuvigwa kwemurume waMiti vanga varipo. And saka vataura takati zvanzi izvo pane pepa rakanyorwa namufundisi. Pepa iroro riri kuti kuchaenda gogo bhanda, ndinoti nagogo ani, kwozoenda ivo mufundisi, kwozoenda vana vacho amene anzi kumasekuru uku, hakuzivikanwa kuti ndiani achaenda. Pamwe futi pasina kutiitira zvakanaka. Pamakati bhodhi paichabva uku, ndofunga tiri kwekwe, ndakakubvunzai kuti saka achavigwa kupi? Vamati murume wacho takamuviga kumbudzi, asi zvatichaita apa takatora bhodhi uku tunoenda naye kumba for 10 minutes, asi sekuru Elton ndo vanzi vanoita sei, vanopinda nepi, ndo vanopinda umba chete nebhodhi. Handisi muzvona isu kwedu hakuna zvakadaro, kwedu kurudzi rwedu mufundisi hakuna zvakadaro. Chero kumwe kwese kwatinohwitnesa ndufu hatisati taona zvakadaro. Saka isusu takagara pasi takaona kuti alright, inini ndosumuka ndichiti ndiri kuperekedza mwana wangu kunomuviga. Ndasvikako ndonzi chisarai gogo bhanda ndo vachanoviga mwana. Inini kwandiri mufundisi azviiti. Saka takati no, tabva ipapo takagara pasi uyakakutaura kuti inini kana ndirini nemunin'ina wangu tiri kunzi ndisiri kuenda, hatiite zvakadaro. Hapana chiitiko chatichamboitika chakadaro the whole clan mufundisi. Saka takaona takati aiwazve isu hatidi kuvhiringidza zvido zvemufika izvi zvakanyorwa, pepa rina mufundisi rakanyorwa, handi rakafanana newilo. Isusu tavhiringidzaka ko ndichaendereiko kuina gogo bhanda nevamwe gogo vari kumira vanova ndivo vakatungura midhi nokuti vaimubatsira kurera vana vake. Tabva nezuro taifungidzira kuti zvinhu zvedu zviri kufamba zvakanaka sekuitika kwazvakaita. Tasvika futi paipai mamembers enyechechi akatipa futi madevil eyes. Vana ava vanakada kutaura nesu ava, uyu ndakamupa sei nekuti haana kuuya uyu. Bena ndakasangana yakatotsa kunesu ukatotsa paso ukatotsa. Zvasabwita ndakati okay. Havana kana kuti mhoresa. After moving for Mabera orders and everything. We are no longer Hama. Was Bena can't ignore. I said I got what to see. Zvadaro ini mufundisi pamakatouya hamuna kana kuti mhoresei nezuro chaichai attitude yenyanga yachinja. Takatoshandisa kuti ndinofundisi vaivai ndinofundisi vai attitude yanga yachinja. Chinyarara mufundisi tazopinda tavamo mupala. For your own information, isusu hatina kufara nemharidzo yamakapa mufundisi, nekuti mharidzo yenyanga isingaenderane nerufu, mharidzo yenyanga iri yekushaina, yekusvotesa, yekutiona as if we are not educated, yekutiona hamino zvamengotora zvekuchena-chena zvekuita sei isusu yekuti kuzvekuchena zvinoenderana papiko nekufa kwemunhu. Isu tinoziva mharidzo dzekufa kwemunhu, vanhu vachitoparidzana mufundisi kuti munhu uyu kauyu atopedza pake. Anditi zvasarira isusu vapenyu, iwewo ona kuti zuva rauchaenda uchange uri mutsvene here pana Mwari.
ndomari dzatoziva dziparufiso asi takashamisika isi togona kutaura chirungu mamuchikweziva kuti mapostori anotaura chirungu chakadai mandionera ndakadai richachena mamuchationa marusa it's too late isu tine maiphone takatengerwa maiphone namidi kana musina vakaitisa muchato yakawanda imimi it's too late kana musina kuitirwa namidi akanhingirika ane maskills akaidzisa for your own information maskills ose iwayo akawana from us and our mother bemamuripo achipa uchapupu pakafa amai midi wacho amai ngokubudisa muromo wewe wamakabva. And she's not the only one who is successful. Akataura kuti kuyakwesa kwandakaita zvakazogona mopedza izvozvo mufundisi motanga kutaura ininika mufundisi indonamata kana mine maprofita enyu anokutaura kuti amai ava vanonamata and mwari achipindura minamato yavo ini handinamate zvenhemai and ndinogona kusaenda kuchecha asi ndoziva kuti ndinonamata kutodarika mamwe mafundisi and ndinozvibhiga kuti kunamata ndinonamata mwari ndinomuziva and zvimwe hanzi isusu kana taparidza hatinyare kutarisana nemuroi hatinyare kutarisana nemuroi kana uine nyoka muchiuno inodonha ini ndabimbe totutarisira kuti nasi tichaona varoika tinaona varoi vachadonha chii Which one? That man is very rich. Kana musingazivi. Very very rich sekuru vai. Atina kumboti mundu wangu aiwa ndikutaura. Interpretation kana kuti nokuti isusu one hatina kufara nemharidzo yamakapa nokuti mharidzo yenyanga yaita sungirira kuti shainire here kana kuti kuita sei kana kuti kuita sei asi takanyarara takazvibata takaziva kuti haisi nguva yekuita izvozvo handisi tapedza pane vamugogo vangu vakutoda kupinda ini zvangu handivanzotarisa mafesi evanhu kana ndakatsamwa vaida kutopinda kunhingirikeri kumberi kwemota uku pane umwe munin'ina wangu mota yakuda kutoenda ndofunga aripo samwe yapo akatoti mwana yaana kuzvarwa kutedza kuenda kusuma mai vake kutedza kusuma namai vacho kuti takuenda nemwana kutedza kana kuita sei vatafamba zvedu vakatochema vakatochema ndopetakazonzwa kuti pakutsvagwa chii pakutsvagwa amai isusu takanyatsokutaurirai pachena kuti nezuro zvisiri zvokuvanza kana kuita sei ndakakutaurirai ndakati mufundisi hatichaenda tagara pasi semhuri nokuti taona kuti tinoenda kunoitei isu tisingende unoviga mwana wedu achivigwa naana gogo bhanda nevamwe nokudzoka mira intange ndapedza handisati ndapedza takatoona kuti hapana zvatinoenderako takataurai takati hatiende nekuti isusu hatisi kunoviga hama yedu iri kuvigwa nevanhu venyu vari palisti ndopamukazobudisa kapepa kakataikwa makatenda kuti handiti pepa ndakakuratidzai ndakati aiwa mufundisi hamuna kumbotiratidza pepa iroro vamakuverenga izvozvo zvamaiverenga zvenyama zvizvi ndofunga ndandatombokubvunzai ndakati naye mufundisi isusu hatisi mapostori asi toda kuziva kuti imi munoita sei pafudhi apa makatonditsanangurira ndakatokubvunzai kuti ko matemba anobvumidzwa makati aiwa kwedu mavegetables chete ndiri kunyaka kwedu mavegetables chete handiti saka ndakazoshayiwa kuti kapepa kakari kuya kupi and kapepa kakataipwa hapana
kwakanoshanda nekuti ini ndogona kutaipa pepa ndogona kutaipa kana ngopepa pano ndototaipa list yamidi ndoti ndakapiwa namidi kapepa keke nyarirai kanga kasingashandi handina kumboti mama ndinoti kubhesana kuti ungoti ndo zvaakataura ende chatinoda kutenda mama maburisa zviri apa ndo zvazvinoda kuwandisa zvinhu hazviti pane mapoints amataura mama andisati andisati saka patakakutaurirai kuti isusu hatisi kuenda makati it's okay tinoita sei tinoenda saka isusu according to isusu mwana wedu maviga ende tinotokutendai nesangano renyu midha akatoligwainini ndoda kupindura mufundisi mati baba vamidhi vakati vakamisinfoma ende sosi hamizive ayomeranitaura vati sosi havaiziva yakavaudza kuti chechi hai yakamira mushandi ivo patestimony avo saka ndoda kutipindurai hatisi kuvanza sosi tisu taivaudza maenderano nezvataiona hatina kuvaudza kuti makaipa takati hatichanzwisisa because of this and that and that and zviri kutaurikazvizvo zvatisu takatozvitaura for your own information if you include baba wamidi baba wamidi vangava isusu kwatiri we don't know him amaitaura anything pamusoro ende patakasvika papara patakasvika papara you have hired mamonya vanga vaine mamonya kubva kukids ari prepared kunge isusu we are there for violence and they are prepared to attack taizviona hatisi madofu takatozvisenza tikazviona vana vedu vakagarirwa chingofamba tativhunuswe takazviona tikazviona hatisi madofu tikatositanda psychology tingatozviona tongonyepera kusungaira patende tichitozviona taida kuita zveviolence tinozvigona zvisingaite zvokuti tinozvigona zveshe isusu takatoona kuti tiende handiti inzwai mufundisi takazviona kuti isusu tiende tigoti tida kunoviga midhi tivharirwe nezvikotyari ende takatichauya in big numbers ende kusendikwedu masoja tinawo mapurisa tinawo masiaiwo tinawo veanti-corruption tinawo mumwe aitovapo ipopaipainesi zvoti hazvishamisiona mumwe achipinda midhi yange iri andakutaura pamukapa maita noiza munangoona ndakafuruka ndanogara kumota ndatobvoka nehasha zvirikutaurwa apa ndezvekuti midhi machemero akaitwa nechechi yenyu haana kuti involve two vana zvavaita vaine guidance yemachechi members enyu hazvina kutifadza handiti hatingamuexonerate mwana kuti pamwe yanga iri yeown thinking but anga akatenderedzwa nevanhu vakuru vekuchechi they were supposed to guide him saka tikoti zvese zvaaita it was according to the church handiti muri vabata then chimwe tikukuudzai kuti imimi matoviga miti because takakuudzai kuti hatisi kuenda kuburial makati isusu we are going ahead pane mukadzi akadedzera kuti mutsai mota manimi zvazodaka isati yakana basa rese isati isizodiwa ava vari pava twin wamidha
aripo imutimwa Avasi vangoti ndiwo bhene here vari kuiyepa. Asi mufundisi mutwini wacho ushi aripo muchenjere kuti hapana paichakusvitsa here nyaya iyoyo. vakaita impersonation munoziva imi munogona kuti muchizviziva mhosva hombe identity fraud vakatodaira vari munhu vakatopa information vari chizvita munhu isusu tiri pakati pekuchema we are worried varikuitwa sei taratavhurira dhoke takatozodzoka tatozopedza tatoti achirege atatotorwa tiri ipapo futi mufundisi pakatanga kuchikwestionwa mazvinobvunzo tapa nguva ava kuti vataure avakangobvunza zvevana chete mwana kuti aiwaiwa ichiita ndaitotaura ndichipai mapoints ndakati point number 1 zvakati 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 point number 2 I've got the recording. kuti zvo takati chiexpecta kuti tione 5 vana panapa but tiri kuona vari vangani 3. Where are the Where other are two? the other 2 Wasting your time. You're wasting your time. Yotarima muna moreover mupala takanzi akandinga sekuru It's from 1 to 2. it's 1 to 1 to 1 hour 1 hour 1 to 2 imi makasvika 10 minutes Imini mfundisi takataurirana kuti tikuita zvinhu zvimwe chete kwenini chakakutadzisai kuzoya kwatiri muchiti mama takudaiso tiraiso programu yedu ichafamba yakadaiso yakadaiso chii takatonzi 1 hour service takana 1 kupera 2 mama mavisa mubvunzo anditi ipapo pakakanganiswa ipapo ndinokugamuchira chokwadi pakakanganiswa ipapo handisi kumbovhika taiti isizvo taifunga mama ka ipapo 1 Nani? aiwa zvinotokanganisa vabhirakarasitaura unozivahere kuti ini ndapedza kunoisa bhera oda ndaisa bhera oda tatawirana pazotienda kunoviga munhu musoro tichibuda kuite uzoti bheni adedzwa neava mheni nava akarochinja akarochinja venyu akadzoka kumbudzi akanyora afdavid uyo ari apa bhena asi arosega akati udzwa kuti bhena ita so akasimuka kuchinja venyu uyu akarochinja zvakazotipostera mari aenda mosati abusa mari inu nauyu yekunobhadhara makosti ekuchinja venyu atoudzwa zvokuita oti bhena haangambosundega kuti ndakudzora munhu kumbudzi Isisi takati hatisi kuenda because hatisi makadijekesera kuti aiwa munonovika tatonzwa kuti kumbudzi hakuite kune jecha kuva ripapa rakacherwa nditi richifushirwa rinodhirira papadeki saka tanga tati munhu aenda handiti hanzi accountant vakati mari yacho bva tatisaka tinoenderera saka vana vakasara mari zvinokanaisakamuudza benoti whatever extra cost andika tine mabrothers and sisters vamunyika vachisinobhadhara but beni akasimuka akarochinja venyu kudzora kumbudzi ataura naaccountant namai chimwe chinhu chatoda kuzivisa isusu takaenda hedu kuchikoro we know what is supposed to be done kana munhu uyo mwana takamupa advice regarding estate ya mai vake
of which I will not mince my words. Handichakuvanzirai. Kana paine munhu akatora anything paestate yaMidi kubva musi wafa kusvika iye zvino, that person will be in hot soup. True. You are going to declare my assets aMidi ese. With the draw after death. Isusu hatizvizive. Belinda aripo uyu mwana waMidi. Pachaunga chipataura we are not interested in anything. Chipama assets aMidi. You have to tell them to respect. That's what I respect. But maitirwo ari kuitwa zvinhu izvizvi, whoever is influencing vana izvozvi zvitatwa neimwe problem as a family yekuti maybe you don't know vana vava havasi kutowirirana pachezvavo vega because of that church members yapinda mufamily. Nofunga matinzwisisawo patanga tichita kudhauta chechini. Matinzwisisa here. Are you accepting kuti pane matinzwisisa here? Kuti vana kuti vana waswira ndoshamitsike. Handi zvesanga rumba akazoziva kuti amai vafa mangwana. Handi ndomudzwa musvika but afunga anga akakirwa do. She's part of the drama. Let the answer for yourself. Tozopinduria. Vabvunza zveshe kunyepere. Amirai. Imini vabvunza amai zvakatara zvinokuti asvika kumba atavhurwa genda tekunyepere. Ivo varipo vari vane vana. Pinda mumba. ndofunga ndakacheya zvinotiitira zvakanaka. Anenge ane chekutaura anotaura oita hatisi kuda kunyanya kudzokera kumashure zvakanyanya. Handiti toda kuramba tichienda kumberi tiwane a solution to this problem. Handiti vanhu ndichakupai mukana wekutaura. At the moment ava vataura kwatanga mufundisi, ava vakataura, ava vasina kupedza ndobva vatsinhira, vanhu vese ndobva vazotanga kutsinhira. Handiti hatisati takupaiwo mukana yekutaura, tichakupai. Handiti imeme Maifei mamune something chamuda kuvhunza. Makavhunza tobva taenda apa. Amena kana ndiri kudzosera kumashure asi ndine mubvunzo wangu wanoda kubvunza mufundisi. Ndamudza pama muchimbonareta nyaya yenyu muchingoti pachivanhu chedu. Saka ndizive kuti zvivindi izvi zvokuti pamota iyi inoenda nechitunha pafuranda panogara amai, imimi samufundisi zvivindi zvacho makazvohodha kupi zvekunogara panogara amai vemufi muchienda nechitunha chemunhu naamai panda muchimbambo muchiti chivanhu chedu isi chiva chivanhu chedu makaisa vana vadiki yakatanga nevana venyu vesangano. Zvakanaka ndapa sekuruka kana uri munhu ane pfungwa zvataura mama nezvataura sekuru avo nezvavataura munhu akatadza anofana chinonzi mufundisi ka hachisi chinhu chokutanzi unenge uri so special unotookwa nevanhu ndosaka ndatofuga moda sekuruka akakanganisa kana pakaita vana vakaita zvisina zvinhu unonzi baba wacho ndobenzi kunye pere sekuru baba ndobenzi ini ndimufundisi sekuru mubenzi ndini ndakatadza kuziva kuti zvaakusvika nekuona kuti vachawirirani pakuitwa maclicks this and that inini nemaziso avo as a leader ndakafoira hapana chimwe chinhu and hapana chimwe chinhu chokuti ndinoda kuvhika kana kuti udini I failed and I have got every reason yekupfugamasa zvandaita izvi kuti sekuru vana sekuru ndakakanganisa zvokukanganisa zviya and zvamandidzidzisa
kunyanga iri bhaibheri ndichiriwerenga handizvora ndinotaura ndakatokanganisa ipapo tu hatichadzokuti sekundakaudza wakati mama haasi kuenda achichi ndakatokanganisa ipapapo dainda ndine dzakakwana musoro ndakatomisa mota kuti kwete hatisimuki saka chandauya kusekuru matishedza ndosaka ndisina kuramba ndichiziva kuti aiwa ini ndinofanira kundozviumburuka kuzvininipisa pamberi handina kumboita zvezvo kupazi kupinda mumba wamanobva waramba kupinda mumba ndauya kupinda mumba kuti chokwadi sekuru pamakuchinoudza sekuru kana handini brain dzichishanda idzi tangu idzi manongedza kwese ndatoona kuri wiki zvakuti ini kana ndadzoka semutungamiri kana dziripo dzamandiranga dzakanaka idzi ndosvika in terms of administration ndogadzirisa kuti apa weakness better we change or toti hamuchaiti izvozvo ini ni mufundisi wavo futi kanzo wacho kana kune kanzo iko yogara neni kati iwe ude kutoreira basa kana iri suspension ndomodzimbomira pasite ndo zvandinazvo ini pangu sekuru namama I'm happy mama tatokuta stress mama kuti mwene mvura ndipei I'm happy waputisa mota kuti puti zvibude because pakadaroka tingagona kusiya futi mama kana stress build of nothing chazondibata kundirwadza changati tingamboziviwo ndechekuti vana havasi kupindirana tu chiripo patara sekuru kuti chi inini semfunda handaizivo kuti aiti mwana kuti aiti private ina akanditaurira chokwadi handiziva kuti ipapo inini sehwayana ndakatadzawo kuzokanzira tete wenyu kuti aiwazvo haungati ini private zvese private koinda usingadi kubatana nevamwe hama bhozi ndizvo akanditaurirawo shuwa kuti private saka pakadaro shamu yami chinyani rowa inini kumusana shamu yewana wese pandi aiwa kuti kushamu kurowayo kuti mashoko acho ndini ndoshamu dzacho kuti mashoko acho kwandini ndapedza sekufama aiwa idzi dzinoda kuita makomedi aina hangwani sotautaura zvakawanda ka asi ndinongoti muno mungatisanyepedzerei kupusa kudzungaira munhu nemunhu nenyaya yake ozvikumbira ruregerero panyaya yake otaura reason yezvinhu zvaaizviitira izvozvo kwete kuti mimufundisi maakukumbira ruregerero vanhu venyavo ngavazvitaurire vega kuti zvavaita vaizviitirei imi maamushtaura takanyarara saka nyararai kana ndichitaura munhu nemunhu ngaazvitaurire nyaya yake imusavakumbire ruregerero munhu nemunhu ngaazvikumbire ruregerero nyaya yake otaura kuti sei akaita izvi tochitangira ipapo imimi zvenyu zvikumbire regerero zvinhu zvenyu zvamakaita inyu zvamakatadzi kwete zvamakatadzi kwete zvamakatadzi kwete zvamakatadzi zvakuti ini kana ndadzoka semutungamiri kana dziripo dzamandiranga dzakanaka idzi ndosvika in terms of administration ndogadzirisa kuti apa weakness better we change or toti hamuchaiti izvozvo ini ni mufundisi wavo futi kanzo yacho kana kune kanzo iko yogara neni kati iwe ude kutoreira basa kana iri suspension ndomodzimbomira pasite ndo zvandinazvo iri pangu sekuru namama I'm happy mama tatokuta kuti wastressa mama kuti mwene mvura ndipei I'm happy waputisa mota kuti puti zvibude because pakadaroka tingagona kusiya futi mama kana stress build of nothing chazondibata kundirwadza changa tisingamboziviwo ndechekuti vana havasi kupindirana tu chiripo zvamupatara sekuru kuti chi inini semfunda handaizivo kuti aiti mwana kuti aiti private ina akanditaurira chokwadi handiziva kuti ipapo inini sehwayana ndakatadzawo kuzokanzira tete wenyu kuti aiwazvo haungati ini private zvese private koinda usingadi kubatana nevamwe hama bhozi ndizvo akanditaurirawo shuwa kuti private saka pakadaro shamu yami chinyani rowa inini kumusana shamu yewana wese pandi aiwa kuti kushamu kurowayo kuti mashoko acho ndini aiwa idzi dzinoda kuita makomedi asi ndinongoti muno mungatisanyepedzerei kudzungaira munhu nemunhu nenyaya yake ozvikumbira ruregerero panyaya yake otaura reason yezvinhu zvaaizviitira izvozvo kwete kuti mimufundisi maakukumbira ruregerero vanhu venyavo ngavazvitaurire vega
kuti zvavaita vaizviitire hatisata kusunungura izvi masunungurwa nani imi maamutaura takanyararai kana ndichitaura munhu munhu ngaazvitaure nyaya yake imusavakumbire regerero munhu munhu ngaazvikumbire regerero nyaya yake otaura kuti sei akaita izvi toshitangira ipapo imimi zvenyu zvikumbire regerero zvinhu zvenyu zvamakaita imimi zvamakatadza kwete zvakatadzwa neava nekutikara imimi makavakumbira regerero zvinotikara vachaenda kudenga nekuti vava vanokumbirawo regerero munhu nemunhu nenyaya yake zvatava kutaura zvese ngatisadzokurudzira zvataura nava kutaura inini ndine mubvunzo wangu kuti makabva papara muchiziva kuti isusu tasara tati hatisi kuuya kuwedza. Why did you put us on the program to tarnish our images? Kuti pachanebva kunzi mai vamedzi vataure speech yet you knew kuti we were not going to come there. Makazviitirei? Noti wedza yese pari zvinhu vari kutoti hamene kuti you painted that black. Why you got about that? Tatokudza kuti handisisamusana ini ndoona sekuti zvichisinzira zvataurwa namwana mufundisi paprogramu yavo vangadai vakati pana mai vamidzi gogobhanda handiti pana sister yamidhi pana sister wamidhi ava maya Belinda pane mwana wamidhi mwemutwini Belinda aripo amenoti aya mwana wamidhi amaidhori nokuti zveshuwa zvataurwaka makakanganisa ndodzokera ndopandadzokera paipe kuti mufundisi ndakati ngatite zvinhu pamwe chete makandisi programu yangu iyi zvino musuwo wemufundisi hamenu maive nemanyukunyuku yekuti vachandiona I'm the father of midhi navava ende takakuratidza kuti isusu hatinechi nemi zvatangotaura zveshe mufundisi isusu makatoita basa makativigira mwana wedu tinotenda chaizvo isu kwatiri midhi avigwa nawanyacho mbudzi kubhi mujecha uwirirano because kazhinji makawana zvinhu zvakadai so it means kuti both sides kune maoko wakuru wachowitnesses ariko ari kuita kuti vadiki vaactive this vadiki kwachona kune mawitnesses anoita kuti vakuru vaactive futi in that way but isusu sevanhu vakuru we should not be found in between tichiita fuel those problems because ndo zvinhu zvinobreaka family izvozvo dai isusu tanga tine maproblems akaita seiwaya dai tisitombori muno because mufundisi ndindakuno mufundisi ava sisava mai vavo ndo vanga vakagara ivava muri kuona ava mai vavo vakashaya ndo mai vana miti vaitedzana nevapi neava handiti muri kuzvona ava mai vavo futi vakaita sei vakashaya ndo vaitedzana namai veava kwaiuya kwaiti veava koya veava koya ava koya vamwe last born mai vauya namaini vari vakaberekwa vari 2 handi muri kuzvona but dai pasina chinhu chinonzi family dai tisina kutombokwanisa kuungana takadai handi muri kuzvona ava muri kuona ava gogo yedu ava mwana wasekuru vatanga tinavo vakakudza mashoko ekuti sekuru wari kando bhaibheri rinotikudza baba namai vako kuti mazuva avo azvura baba vavo avo mukoma wevaiva sekuru vai handi muzvona chifamily kai on the mothers side muri babata saka isusu avo vakatoberekwa nababa vamwe chete naamai vamwe chete but tarisai field iri pakati pavo handi muona kuti zvo family iyoyi tinogona kutoiluza vana vakatotadza kuwirirana zvachose zvokuti uyu akaita problem anongokaura neproblem yakari 1 but ane masiblings anga achikwanisa kumuassist ototsvaga zvekuti aipise ushu handi muri kuzvona iyo vabereki vavo vakavasira maassets empire a business empire it needs to be run as long as vasiri kuwirirana zvinhu izvozvo zvazviite 2 years panenge pasisina chinhu uri kunzwa bena
You may think kuti inene mama wakanditraina vakaita sei ndinozvikwanisa ndinozviaccountant pane chichi but as long as you are divided hazvife zvakabuda muzukuru hazvife zvakabuda kana handizika saka ndosaka tikuisa effort iyoyi kusaka tikuisa this effort as long as you keep something in your mind against your sisters and your sisters keep something in their mind against you and these other two guys bana and we are talking from experience we may look young but we are very old. Isusu chese takafirwa tiri vana vechikoro but nekuti tanga takabatana tese takaendesana kuzvikoro tichikurudzirana zvatiri so takabatana kudai kanisingatotarisira kuti mwana wekwani uyu kana inge chaanotokwanisa kubatsira uyu aitoenda tikatopedza tese tichisimudzirana of course taimbomarana but taidzorodzana. Saka isusu zveduka we might not know how your mother was raising you togona kutadza kuzviziva izvozvozvo handiti but sevanhu vakuru vasara vari alive vari pano your mother is no longer here tiri kuudza kuti zvo this is unhealthy zvamuri kuita izvo this is very unhealthy and you need to move out. Kana mama kauzonzi family is not important, it's a lie because without family dai maissues ese atisiri kuaziva and without family hambokwanisa kuviga mai venyu mega. You may say kuti hey inene ndinogona kuti ndakafa ndovigwa nevana vangu chete ndoita sese. It's just an idea, it's not practical. Hazvife zvakaitika. Example matoiona. This is a real life situation. This is a real life situation. Chaiyo unotoita mamwe situations ekuti zvinotonzi kana nhingi asina kuuya munhu yaavigi. You can even hire a crane kuti isimudze coffin from the ground. Rinoramba kusimuka kubva pasi. We are talking about real life situation. Do you know the real life situation? Matoita alaki mazviona when it's very early. You still have time to make amends. And is it? Right, let's move on to our real issue on the ground. Indroti amai ava vauye apa vandiudza kuti pandakavafonera sei vakapretenda kunge mutwini. Ndozvandirongoziva ava. What was the reason behind it? Inini chekutanga ndoda kukumbira regerero. My intentions were never bad. Ndandisiri kuda kukonzera any feud between the families. Inini ndakakumbirana nasisi Bena kuti nditaure zvandakakudzai kuti sisi Bresi vari kurea. Mirai hamuna kudaro. Ndakataura nemi. Ndakati halo. Mirai ndini kutaura. Ndakati uri kupi? Vakati ndiri kurehab ndanzi handisi stable. Akatanga tovhunza ndikutaura. Ndakati namai nini? Yanga iri palive yanga akagara paside. Ndakati uri kupi? Ukati ndanzi handisi stable ndiri kurehab. Tikati wakatotoya mangwana kuseni. Chatorisa mangwana kuseni. Chimira munzwera. Pangakata phone babeka. Saka tokwenyana testa unozonda kwenyana babeka. Mama akataura neni. Ndosaka ndakubvunza ndativapai chance kuresponda. Vari kunzi sei makaita zvamakaita izvozvozvo and what was your intention? And maidaira muri kupi? And my intentions achaiti vabed nekuti hakuna zvinhu zviri good zvakadaro. Muzukuru wapaskipa pazvinhu zvisiri true zvawakaita nezuro. Taura. My intentions ndandisingade kuvisanisa hama.
because inini ndakafungidzira kuti maybe pane since vakanga ndizoti sisi havasi kunzwa zvakanaka vari patreatment handiti saka vakanditi pane zviri kuitika kunoko ndokumbirawo kuti mungotaura ndinozokuexplainerai ndomutauro wavakaita saka inini I never thought kuti zvichazoenda kwese kokoko ini handina maintentions handinawo kana kuti ndikuda kufurira mwana kuti avengane nehama dzake handipo kwese ikoko. Alright, ndikubate muri muchiri papo kana imi makaona kuti haisi intention yamaida kuita mvai nezuva mafanirwa makati aprocha ana sekuru pane zvakaitika nezuva kana muri munhu chacho ari pachitendero chakakwana mandifamba makatozobuda kwari kwanza uchimhanyira mota ngekutara ndaito kusekai kuti imi handikutongei because tese tine maperspectives edu atinoona nazvo maangles edu imimi mune zvamunenge mafunga maybe ne-attitude maybe handinenge ndaita kuti munoona kunge ndaratidza expression yakati but inini ndandisingakuwandei ipapo handisi kuda zvekuti vana vatadza kuonana nehama dzavo. No, I'm not there. ndofunga vabuda pachena kuti pamaidaira foni yemaya muri kupi kumba kwenyu ko Bhena iwo waizosvika pamaextent wayo tichitsvaga sibling yako why une reason yako Bhena be open sati niopere Bhena watemazvara zvakwana kutoaita zvokuti dare ripere and we made our intention takaisa intention yedu Bhena chimbotarisa kuno takaisa our intention non kwauri tichisvika kuti isusuka tavaya kuzoona yo other sibling ari kunzi haasi ana mai vake ndovakandonetsa ana mai vake ndovakanetsa vakati toda unoona mwana ari kunzi haasi kunzwa zvakanaka but you misled us ongoziva wedu kuti why were you doing those things why were you avoiding us kuti timuone musikuru wangu sununguka taura chokwadi chako makadiscasa nemabrothers ako akaenda ega mumba vanga vari panze mirai titauri uyu anogona kunge akanyemba kana kuti asina kunyemba because uyu paakaenda kanofona uyu akataura kuti driver vati handinamutora the issue yanga yabuda which means kuti Bhena nemaguards vaiziva kuti isusu hatisi kufanira kuona chii Belinda uyu anogona kunge aitoisa effort honestly because from what I heard from Biggs coverage inenge inonyatsobata zvakanaka amene kuzasi kwavanodzika ikoko Biggs ambotaura nyaya yecoverage uyu asi isusu tiri mwemwe foni dzedu dzaingoita seangobata ndopamwe pakatiita akatofonera Belinda wedu uyu akatodaira takafona foni yake yakaringa isingadaiwe yakaramba kuita 300 takafona ya uyu yakatodairwa akatiyanga namba dzake 0774 foni reivhi angodairwa ka1 zvakanzi ndiani hanzi handiri kuyahabwa handisi stable panyaya iyoyo cheketedza chekuti statement iroro rekuti aenda kurihab ranga ratotaura kudhara handitaimbopedzisa aiwa ininika ndakazosapota kuitira kungoti zvekuzoti matablets zvakataura pandikutaura kuti like statement yekunzi angaenda kurehab ranga ratotaura saka kuti ndichiti against munhu anga atotaura aiyo statement rekuenda kurehab harina kutaura
Pakataurwa kumira tikubatsire. Pakataurwa nyaya yekunzi anenge abuda. Zvakanzi kuti abuda. Uyu akati ndandakarare. Uyu akati ndandakarare. Anombomuona. Ndobva zvanzi iwewe ndiwo wakati anombozvita anombopota achibuda maybe matablets ake apera. Wakatotora matablets ake apera. Anoenda unotora kupi? Pharmacy. Kana kuti village. What 24 hours pharmacy? From Chester, can I high about somebody have? No, but anenge aenda nani ndopamukataura nyaya yekuti pana driver wake wekurehab kwake ndiye anouya kuzomutora achinotora matablets. Uyu ndopaakati zorega ndinofona akunofonera driver panze. Ndobva adzoka achiti driver ati hamambobvira vaita sei vamutora. Takati tipe phone number yake. Ofuichi phone number yake tanga tatoita sei taitraya. Ipo paitaitotraya number idzodzo because we were suspicious. Let me tell you the truth. We were suspicious that something is happening. Takatombofunga kuti maybe vanhu vechechi ndo vakatora mwana. We were suspicious. Tatova worried nesafety yake. Saka ishu yekuti nyaya yekurehab yanga yataurwa yanga isina. Kwamba kwataura nyaya yekuti hatikwanise ongo muri yezimbabwe ndicho chirongwa chatakupai tongai tinzwe. Iyi ndo part 1 yedare rakagarwa. Tichakupai part 2 yedare irori zvakare. Tozoona kuti nhau yacho inenge ichifamba sei. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ngatisanganei mune zvimwe zvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.